Vakadzi vemunhu vanourayisa. Vakadzi vevanhu musambotambira kuvakadzi vevanhu vedu we. Regai ndikutaurira hangu nyaya yakaitika. Muchindiona ndakadai so ndakabuda nepaburire tsono so. Rimwe gore ndakati ndichibva kumba kwandinogara ndichiuya kuno kubasa. Ndobva ndakwira taxi. Ndichikwira taxi ndagara padhuze neumwe sisi vaya vakanga vachiverenga foni zvimanovel zvavanotumira ku WhatsApp chichipa. Saka vachiverenga ini ndakabva ndangoti dongorera paya ndakavamhoresa wangoti yeko kunjani. Saka ndikabva ndangozotara pafoni ndikaona vachiverenga pakanyorwa neshona. Saka ndakaverenga sentence imwe chete ndichiverenga ndichidaidzirisa ndobva vazviona nai mukwasha muri kuverenga zviri mufoni mangu. Ndikabva ndati ndandida kungoti munzwe kuti chii ndinotaura plus nemo munotaura. Ndinotaura ini mamu chitindo zvakaitawo zvingaitawo mazulu here izvo. Ndikati alright makati takabva tataura mukutaura mai ndobva tasvika takuchinjana chimafoni namba. Tachinjana mafoni namba ndobva tazodi ndoda kungotaura hangu in short but wamana zvinourayisa zvavakadzi vavangu. Saka ndakabva ndati ndapuwa mafoni namba tabva takutotaura masikati palanje vari kubasa ndakutovafona vachinditsanangurira upenyu hwavo chichi asi zvese zvavaitaura vakanga vachinyepa. Ndobva tondoudza kuti murume akandisiya ndogara ndega nemwana kangu kamusikana kanoenda kucreche so chindobva tatozongodii. Saka ndanda kuti ndakupota tichienda ikoko ndichirara ikoko pamwe vachizorara kumba but pavaizorara kumba ini handizivi kuti mwana vaisa kupi. Vaingonditi mwana ndomusiya kwasisi vangu chichi. Ndobva ndatotanga kutofila comfortable pana mai vaya asi murume wanga achidhiraivha matraka. Saka murume wacho anga ari kuMozambique mazuva iwowo nematraka zvemwedzi zvokuti murume wacho aibuda kana mwedzi kana 2 months. Saka mai ava it's like murume wacho haana kuvaudza kuti ari kudzoka. So mai ava vakazoita sei ndakazongobva one day ndakatogara mumba mamai vaya ndobva patongoona murume apinda mumwe murume wandisingazivi. Murume achipinda angoisa maplastic pasi haana kunoka angopinda mumba. Apinda mumba murume uya ndobvaisa maplastic pasi chimwana chobva chatomhanya chiti baba chichi. Murume uya haana kutaura zvakawanda angorega nemwana akafuratira akaenda. Pasina kana 2 minutes murume uya akauya nevanhu vakawanda vakatanga kuti murove. Ndobva ndarohwa ndikarohwa vachindidira mvura ndichimbofenda ndichimuka vachindirohwa kuti unotora mukadzi wemunhu unotora mukadzi anga angochema. Saka pasina kana nguva ndakabva ndazofenda kwenguva refu ndichingodirwa mvura zvekuti handina kumuka. Munoziva zvakaitika ipapo pakatozoti mauraya munhu chichi mauraya munhu. Ndobva vandisenga vachindiisa kuhospital pane hospital iri kutembisa inonzi Pavilion. Vachisvika kuhospital paya vachindiisa madrip vachindididi paya vachindibayira mheno zvavaindibayira mapaipi vakandibairira vachitiraya kuti ndimuke vachindiita zvimwe zvokuda kunzwa kuti ndichiri kufema here. Saka pandangoti ndichimuka pandakatotomuka ndiri muchipatara paya ndobva ndapepuka. Ende hope idzodzo dzandirwadza zvekuti handisati ndamborota hope dzakadaro. Hope dzandakarota idzodzo since ever hope idzodzo dzakandirwadza nanhasi. So ndirikugara ndichifunga kuti hope dziyaka kana kwandisina kuiswa kuchipatara dai pamwe ndakatofa.